Maswera sei vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nawo mamessages awa. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu ngatadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Iyi nyaya idzi dzekuti unenge wakakanganisira murume wako, then mushure mekunge wabatwa paya obva wazonyengerera murume uchimukumbira kuti you will never do it again, and at the same time he forgives you, but you keep on doing it again, being scared of ever getting caught. Then wabva wachizoti zviri nani kuenda kun'anga. So mukomanashe, ndakasimuka hangu ndichibva muSouth Africa ndokubva ndasiya murume wangu. Ndainge ndamuudza kuti nekuda kwekuti ndainge ndakamutadzira, it was far much better kuti ndinge ndichimboenda kunogara naamai vake, kwainge kuri kufadza murumeka. Apa ndainge ndakabatirwa mamessages. I thank God kuti mamessages acho andakabatirwa mukoma. This was after ndabva mukuclear imwe message yainge iri very sensitive apo pandainge ndichitoudzana nemunhu wangu apa ainge ari munhu ainge achigarawo mulocation imomo matainge ndichigara, ndichitomuudza kuti ndainge ndichitomuswa zvekudaro, and iye aitogona kutokunda murume wangu. Zvadaro mukomanashe, mushure mekunge ndabva delete mamessages aya, murume ndokubva angotora foni. Ndakararama upenyu mukoma muSouth Africa wekuti ndaiziva kuti musoro wangu ndinorukiswa nechikomba changu nhingi, kana dress ndinotengerwa nanhingi. Ndaiti kana ndichipinda mutauni mukomanashe, ndaiti kana ndakazvitarisa ndaisvika pakuseka kuti combination yehembe dzandakapfeka, hembe idzodzo mukoma ndinenge ndakatengerwa nezvikomba zvinenge zvichitosvika kuma4 kana kuti kuma5. Zvadaro mukoma ndakabatirwa mamessages, ndikabva ndaona kuti apa zvainge zviri nani kuti ndinge ndichitongobvuma. Asi pandakazongoramba ndepekuti paakandibvunza kuti saka makarara musikangani, ndikati iwe kurara tusikangani, watongondibata hangu ndichiri kutanga kuita musikanzwa, but ndanga ndisati ndaita kana anything navo baba ava. Mukomanashe, ndakaramba even though naye murume uyu tainge tatova almost a year kubva zvatainge takatanga kusangana pabonde. On top of that, kwainge kuine vamwe zvekare vandainge ndichidanana navo in the background. So mushure mekunge ndaona kuti chimbavha changu chose chainge chabatwa, ndo pandakabva ndamukumbira ruregerero. Akabva anditi ndakabva ndazoenda kumusha mukomanashe. So ndakati ndiri kumba kwavo ndo pandakatanga kufamba nichienda mudzin'anga dzakasiyana siyana. Then pane vamwe vatete vangu avo vakazonditi Muroora, ndoda kuti ndinge ndichienda kuHarare. Saka vatete vangu ava vainge vaine problem yesugar diabetes, vakazoshayika zvavo. So vakabva vanditi pane prophet vandoda kuenda kunoona, vakanditi kana ndikauya vanokwanisa kundinamatira. So ndakabva ndachizoendawo navatete ndichikoti ndiri kuperekedza vatete. Ko ndaigozivei mukoma kuti ndainge ndichazokumisidzira ndava kutodanana navo prophet ava. Apa vane mbiri mukoma prophet vacho ivavo. Takasvika zvedu muHarare muya ndokubva tambotanga kugara nevamwe vatete, hanzvadzi yemurume wavatete, tikagara kwekwe. Saka taipota tichienda zvedu kuchechi kwavo prophet vacho ivavo, but nekuda kwekuti vatete ava vaiva nemari, saka isusu taiti kana tikaenda kwekwe taitovawo like maVIP, then taizotoenda kana kumba kwavo. So I think kuti ndipo pavakazotanga kundichiva ipapo. Then ndokubva ndazongoona umwe murume akauya kwandiri, ainge azitomborika kana bodyguard or anything. It was during mid church service. Ndokubva auya pandiri akabva anditi foni iyi prophet vachazotaura newe, usairakidza kana ani zvake, foni iyi wazvinzwa here, ndichazodzoka ndichizoitora. Muchechi imomo mukomanashe, hei vanhu kunze uku mukoma vanobata mabasa erima. Praise and worship yakati iri busy vanhu vachiimba mukoma, prophet vakagara zvavo pasi, vainge vatori busy vachitonditextera. Ende kana kwanga kuri kunzi dai ndainge ndichiziva nezveYouTube makore acho iwawo, pamwe ndingadai ndakakwanisa kuseva video racho, because vatori nechannel yavo paYouTube yavanoitawo zvekuparidza nei. Vakanditextera amai mwana ndokubva vandiudza kuti vainge vanakirwa neni, ndaiva nemaziso ainge akanaka,
and he liked my body structure. Vakabva vanditi he wanted to take me out. I could not even believe it kuti ndainge ndichitaura navo profeti vaya. Mushure mekunge ndataura navo for about 5 minutes tatoronga rongesheni racho. Vakabva vanditi no, do not text me with your numbers, just tell me if you are in love with me. Ndabvuma paya mukomanashi. Mushure mekunge ndabvuma ndipo pakabva pazoya murume uya aita kunge asha kunge chi asinganzwisisiki. Ndobva auya akabva azondipa kamwe kachipepa kainge kaine address. Mukomanashi ndakatora kapepa kaya ndokubva ndazokahwandisa. Takati tiriko kumba kwavatete vavatete vangu ndopa ndakabva ndazovanyepera kuti ndaiva nefriend yangu ainge achida kuti ndimuperekedze kuno apply passport. Ndokubva taenda tose paya apa vatete manje ndaishaya kuti ndichavatiza sei. Tava mutauni manje ndopa vakabva vachizofonerwa nemurume wavo vachiudzwa kuti kune munhu wavaifanira kuti vange vachienda kunomuona kuma offices kwake. Ndikabva ndatoti iyi ndo chance yangu. Mukomanashi, it was only about 2 hours zvekuti ndakabva ndatoona kutoti ndaitofanira kutoti ndige ndichishandisa mukana. Ndakabva ndazofonera murume uya ndokubva azonditi alright, iwewe enda kulocation, we are going to come and pick you up. After that phone yangu ndokubva ndaidzima mukoma. Ivo vaizviziva kuti ndainge ndaenda kunosangana nefriend yangu ndiriko kuma passports. After that ndikabva ndaenda kuloji kuya kwandainge ndakamirira prophet ava mukomanashi vakauya vakapfeka sekunge munhu anoshandapo paguest house ipapo. Ndakaseka mukoma. Vainge vakapfeka chiheti chiya zviya zvimaheti zvinopfekwa nemachef anoshanda mumahotels nemumai, ndozvavainge vakapfeka izvozvo. Vakati ndezve disguise zvavainge vakapfeka. Ndikaseka nemask on top. Hawaimbofungidzira kuti ndivo prophet. Zvimwe kuda maybe kuzotongojaja nebody ndopa waizoti zvimwe kuda ndivo. Mukomanashi takabva tatanga kufara paya. Mushure mekunge tapedza kufara ndopa vakazonditi pane zvavainge vachida kuti vange vachizondipa. Vakabva vanditi the next time when we were going to see each other ndaifanira kuti ndige ndichizotenga ring. Ndakaenda mukoma ndikanotenga ring. So ndakatenga yangu ring ndikatengera murume wangu ring as well. Ameno zvavakangoita so vachiita sekunge vari kunamata. This was the second time. Mushure mekunge tapedza kuita bonde yavo ring havana kuikurura but vakangotora ring idzo dzandainge ndatenga. Yekutanga yacho vakabva vaikwizanisa iri yemurume wangu nering yavo. Painge pachitopfungaira chiutsi vakabva vazoiisa pasi. Vakabva vati usaibata nemaoko ako. Vakabva vazondipa kahandkerchief. Vakabva vanditi chiputira ring yacho mukahandkerchief aka. Make sure kuti hauzombofi wakaibata nemaoko ako ring iyi unless wava kuda kuipfekedza murume wako wazvinzwa here. You have to remove that wedding ring, then you give him this. He is not supposed to take it off more often. Wazvinzwa here mwanangu? Ndikabva ndati mungu prophet ndazvinzwa. Ndipo apo pavakabva vachizondipfekedza zvikari yangu yandainge ndazvitengera. Mukomanashi vakabva vadzikwizanisa ring dziya ndokubva yangu yatanga kupfungaira. I felt kuti it was getting hot as if it was about to burn me. Vakabva vanditi zvako zvaita, you are going to control him. Ndakati zvimwe kuda angoriwo mashiripiti but ndakati ndangobvapo paloji paya patainge tiri. Mamessages andakatanga kutumidzirwa nemurume wangu ainge ari mamessages elove achindiudza kuti ainge andisuwa. As a matter of fact, he was going to come to Zim the very next day. Mukoma ndakazotomuti baba mwana mirai hangu ndiuye ikoko because mari hatina. Ava kunetsa achiti ndava kutouya ikoko even though painge pasina mari. Ndakamuudza kuti no, you are going to stay there and I am going to come. Kusvika pari zvino zvimukomanashi na prophet vaya hedu hatina kuzoramba tichidanana hedu but nemurume wangu takazongoramba todanana without any problems and he has never mentioned the fact yekuti I once cheated on him up until this day mukoma. But iniwo prophet vakabva vazonditi chidzokera kumarriage kwako udzikame, chiregedza kuita gumbo mumba gumbo panze. Wazvinzwa here mwanangu? Ndikati hoi prophet, zviri munzeve. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we drama racho hanzi Prophet ava vakauya kulodge ikoko, hanzi vainge vakapfeka vachiita sekunge chef zvavo, hanzi vaitova neheti yacho yaiya nechiapron nemask on top disguise. Zvakangoma hazvo vedu we. Reketai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so. Ndakamborwa nemunin'ina wangu apo paainge aine pamuviri, so akabva achizoita miscarriage. Kusvika pari zvino zvimukomanashi, I feel as if I am the one who is to be blamed. Saka munin'ina wangu iye akamitisiwa apo paainge achiri form 4. Ndakabva ndazofonerwa namama ndikanzi ndo zvainge zvaitika. Ndakadzokera kumusha mukoma, but tainge tisina hedu basa nazvo. Takangozviudza kuti ndo zvava kungoitika mazuva ano, vana vava nemusikanzwa. Okay, takabva tamuti it is fine, unokwanisa kugara, sezvo ainge asingazivi kuti mwana wacho ainge akamupiwa nani, achiti ainge achidanana nevakomana vakawanda at the same time, so ainge asingadi kutaura zita reuyo ainge akamumitisa. Zvino mukomana achi ndakazoti ndadzokerawo kumba kwangu, amai vakazondifonera one day vachichema vachindiudza kuti vainge vatukwa uye zvekare nekurwa mbama naye munin'ina wangu uyu. Ndikabva ndati it is fine, ndikuuyako ikoko. Saka ndakasvika kuya ndava kumubvunza kuti asi nhaiwe Kathy, not your real name, ko uri kumbozviitirei? Tariraone kuti now watotadza kunyora form 4 yako, on top of that wava kurova amai. Unozviziva here kuti ingozi uye zvekare zvituko zvauri kuzvitsvakira? Do you know kuti ava ndiamai vako? Unoziva here kuti unokwanisa kuzotanda botso nezvose izvi zvawaita, chivakumbira ruregerero. Ngoma akabva andituka, ndokubva tatanga kunetsana paya. Mushure mekunge tatanga kunetsana, saka iniwo ndakabva ndazomukurira simba, ndokubva ndazomukika. Ndakamukika mukoma, ndokubva atanga kuchema achiti ndiri kurwadziwa. Ndakazoti ndadzoka kuno kuSouth Africa, ndipo apo pandakazonzwa amai vachinditi vari kuenda naye Kathy uyu kuchipatara. Ndikati ko chii nhai mama? Vakabva vazonditi ainge angomuka achibleedha achiti ari kunzwa kurwadziwa. So vakati vaenda kuya ndokubva vazoudzwa kuti mwana ainge afira mudumbu mukoma. So ndakarwadziwa zvangu. I think amai vangu ivo vakafara. So right now munin'ina wangu uyu Kathy, she is now married. Patova ne about 2 years ever since she got married, but mwana zviri kutoramba mukomanashi kuti ange achiitawo mwana, such that murume wacho ava kuya kwandiri and he is always complaining, that complaining type, achingoti Gules handichazivewo kuti ndoita sei, kuti problem ndini here, but inga one ndagara ndiine mwana wangu one. So handizivi kuti bamunini ndovaudza here kuti izvi ndo zvakamboitika pakati pangu nemunin'ina wangu. Zvimwe kuda kumukika ikoko nekumurova kwandakamuita ndo zvakatomukanganisa. Please help me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna maiguru avo. Voita sei? Voudza bamunini vavo chokwadi here kana kuti vongoramba zvavo vakanyarara? Ngatizame kuti tinge tichivabatsirawo mucomment section. Pakaipa kuti kurova kwavakaita munin'ina wavo ndiko kwakakonzeresa here kuti Kathy uyu ndokuri kukonzeresa here kuti Kathy uyu asakwanisawo kuitawo pamuviri? What a sad story. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 32 years ekuberekwa. It was last year muna December mukoma, apo pandakabira mukadzi wangu foni yandainge ndabva mukumutengera. So ndakamutengera foni yainge yakanaka chaizvo mukoma, but nekudawo kwekuti ndiri munhu anoita sekunge ndine addiction yedoro uye zvekare negambling, saka ndakabva ndazotaura nemamwe mafesi awo ainge achishanda pane rimwe prazi. Ndokubva taenda kuya
after tapiwa mari dzedu dzemabonus takati taenda kuya ndokubva tatanga kutamba makasa. Zvino ini ndakazosvika pakudyiwa ndava kuda kudzosa mari iya yamukoma ndikabva ndaona kuti ndainge ndangosarwa ne50 rand ndokubva ndapinda. Ndakati ndichinopinda mukoma ndokubva ndaona kuti ndainge ndava kutohwina. Zvandakazoita mukoma ndezvekuti ndakazodzokera kukomboni kwatinogara ndichida kukwereta mukadzi wangu mari, even though I knew kuti she was going to refuse. Ndichiti kana akangondinyima ndobva ndapinda hangu mumba ndobva ndavata sezvo ndainge ndatodyiwa imwe mari yaainge andipa achinditi ichienda nayo zvako unonwa doro nekutamba hako makasa. Ngoma pandakasvika pamba ndakabva ndaona kuti mukadzi wangu ainge akatovata zvake but door rainge risina kunyatsokukiwa. Mukoma ndakabva ndavhura door zvinyoronyoro, ndainge ndisingade kuti ange achindidzwa ndichipinda. Mukoma ndakazoti ndatarisa ndokubva ndaona kuti foni ainge akatoisa zvake pachaja akatobairira ma-earphones. Mushure mekunge ndazotora foni iyaya ndakabva ndazobairira imwe foni ndokubva ndatanga kuridza hangu music. Ndikabva ndati but foni iyi ndokwanisa kutoenda nayo apa. Ndainge ndakadhakwa mukoma, dzainge dziri pfungwa dzemunhu ainge akadhakwa. Ndokubva ndatobira mukadzi wangu foni yandainge ndabva kumutengera ndikabva ndakafamba mukoma. Kana muchida kuona kuti zvimwe zvacho zvinenge zvichiita sekunge zvinenge zviine madhimoni ehurombe mukati, ndakafamba for nearly 5 kilometers ndokubva ndaenda kune imwe komboni ndikabva ndanotengeserawo umwe mukadzi anoita zvezvimbadzo zvekukweretesa vanhu mari. Ndikamuudza kuti kana ndikawana mari ndinozodzoka ndichitora foni iyoyo, but foni iyoyo mukoma yakazosvika pakunyura. Do you know kuti foni iyoyo ndainge ndaitenga nemari? Foni iyoyo ndakaitenga mapep ne 4 point something rands ndokubva ndaenda ndikabva ndanoitengesa hangu ne 500 rands mukoma nashe. Ndakabva ndazodzoka ndikatanga kutamba makasa aya ndikakadyiwa ka 500 kaya. Ndakazodzokera kwavari amai vaya ndokubva vazondiudza kuti ivo foni iyoyo kuti vange vachizondipa vainge vachida 2.8. Ndikabva ndati zviri nani kungosiyana nazvo. Mukadzi wangu akachema mukoma nashe. Mushure mekunge azomuka akabva aona kuti ainge abirwa foni akachema kani, asi ainge asingazvizivi zvake kuti ndini ndainge ndamubira foni. May God forgive me mukoma. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Shuwa kubira mukadzi wako foni yaunenge wabva mukumutengera. Zviriko here izvozvo? Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri kushanda muno muHarare samaid. Mushure mekunge pamboitika mamwe mascandals paYouTube zvichinzi kune imwe couple yainge yafa mushure mekunge vakanganisa mhiko, ndakabva ndatangawo kutsvakana nadzo n'anga dzinoita zvekurombesa kuzonosvika ndichizotaura nevamwe sekuru vekwamutare. Mukoma nashi ndakaenda kwamutare kuya ndokubva ndakapiwa chimwe chigaba chevaseline. Ndikabva ndanzi chigaba ichi ndaifanira kuti ndinge ndichizoita mazuva 3 ndichitenga huku. Kana ndauraya huku ndobva ndazosvinira ropa muchigaba ichocho. Ndakazviita mukoma kwemazuva 3. Zuva rechinumber 3 ndainge ndakanzi ndinge ndichitenga tsono, ndobva ndazoisa tsono iyoyo mukati. Ndakaita saizvozvo mukoma, saka gaba iri ndakanzi ndinoriisa either pasi pemetresi, pasi pemubhedha kana kuti muwardrobe. Saka ndakanzi after 3 months ndopa ndichatanga kuita mari. But now sekuru vaya vakazondifonera vakabva vanditi muzukuru uri kuda kuita mari nekukasika here? Ndikabva ndati hongu. Vakabva vanditi ndinokwanisa kutumidzira nyoka yangu inouya yobva yazotora gaba iroro rawinaro, then nyoka iyoyo ndiyo ichazova chikwambo chako. But pamba ipapo paugere handiti madhamu vako ivo vanozviita munhu anonamata here? Ndikabva ndati hongu. Vakabva vanditi chikwambo changu chandiratidza kuti madhamu vako ivo vatoriwo neshavi renjuzu riri pavari. Saka sezvo ivo vasina basa naro shavi iri, ndafunga kuti nyoka yangu inge ichizoya kuzogara newe until ndavatorera shavi racho iroro renjuzu. But wopedza ndava kurota mukoma, ndiri kurota ndichipiwa banga nen'anga iyi kuti ndinge ndichibaya madam boss vangu vakarara.
nerimwe zuva mukoma ndakazotovhunduka because ndakamuka pakati peusiku ndikaita iya yavanoti sleep walking, ndokubva ndaenda mukoma kukitchen ndikanotora banga. Ndakazotovhunduka ndatodarika padoo remusi pebedroom mangu ndatotarisana nebedroom door ramadam boss vangu ndava kuda kutopindamo kuti ndinge ndichivabaya. Ndikabva ndavhunduka ndikabva ndati ko ndiri kuitei, ndakamhanya ndichienda kukitchen ndokubva ndanodzorera banga riya. So handizivi mukoma ndoita sei, ndoramba ndakangochengeta here chigaba ichi chakazara neropa, ndakamirira kuti sekuru ava vekwamutare vange vachizonditumidzira nyoka yavo. Ndikudawo kuti ndige ndichizopfuma mukoma. Please do not judge me. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Do you know how old she is? She is only 21 years old. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mucomment section.